Ngana kuti kuita zvekare muri Zimbabwe pano pa Zesty News pano pachange tichimhanya news updates esakasiyana-siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe kunyanya zvine chipisa mumastreets esocial media. So muri Zimbabwe kana uri munhu kusubscribe mahara and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera pamhino sefoje. So muri Zimbabwe tichiitira kuti munyatsoona zviri kuitika muno munyika yedu yeZimbabwe zvakasiyana-siyana. Pane zvimwe zvisingabude mumawhatsapp. So muri Zimbabwe ndachikumbira usubscribe obva utudza zvaunofunga mucomment section below, and please don't forget to share this video nevadikani kuti kuti vaone chiitiko ichi netime. So muri Zimbabwe ndisingapedzi nguva yenyu ndaine nyaya yaHoly 10 achipindwa personal nemumwe face waitaura naye online achitomwa kastolaga. So muri Zimbabwe da kuti uone video undudzawo mafungiro ako maringe nenyaya iyi. Kana usati wasubscribe, this is your time kuti patinodzoka uwanike uri on top pakuona manews updates edu. Enjoy the video. Right. Chicalculator kuti ndikakupa 1 mota yangu inini ndokuudza kuti ndinotenga makaso mangani. Aiwa mota dzako handidzizivi wangu. Iwo mota dzangu udzizivi. Saka halivhura handikuziye. Uona kuti zvekundiziya zvana basa wangu but tikuonesana fei mafacts ka. Saka ukutaura kuti kumwa kaso wakuitere. Handikutaura kuti kumwa kaso wakuite but ndingotaura kuti dhiziri rumwa dhiziri wangu waibata. Iwo kumwe wona tiratidze chikeni chaurumwa izvo zvotomwira mukeni zvine chigame kati. Aiwa ngatiratidze zvauri kumwa bro. Ndozvandikumwa izvangu. Tiratidze pakanyorwa kunzi chii pamberi pekena. Iverenga kana uchigona kuverenga. Nerinogona kutozonokera kubva futi zvikatozomakisa waize. Inatsanamboita mapublic appearance anomakisa wangu. Ina more clean. Aiwa kati wadonha pastage kayo. Hapana munhu akandipa mukana kunyatsoexplaina chii chakaitika po. Ndapinda pastage papa ndarespectwa kugomba inini munhu weZimbabwe. Ndopa ndakati my boys rega ndiswedere kumafans ndimhoresane navo handina kuona kuti ichi speaker raitosheka. But level rekusaona rachona ndonoratidza level rekubatwa waize. Aiwa ndikondoona zvese handakatarisa mafans ndakatarisa rimwe timu ndakatarisa pamamiro. Honai mujaya pamba inofana kungobvuma kuti aiwa kuona kuti zvatinorova zvinotibata waiziya. Kurova zvinobata kawangu. Ini safe kumakadzi. Aiwa wana kuti ngatitere vakadzi but zvisingazovhure hombe waiziya. The reason why iwewe watu wamfesi wangu. Pane vanhu vakawanda vanofunga kuti kundisimpa inini, kundinamata, kundinyepera nekundihaipa zvinhu zvinoita kuti ndifare. Andifarire vanhu vari weak. Ukatoona ndichibhaiza wangu, you must be able to tell me kuti no 10 izvo hazviite. Timu rangu inini wangu haritorwa mapictures neni. Those guys, excuse my French, those guys don't give a fuck about me. Havana basa nazvo kuti 10 unopisa kupi. Ene ndo zvandoda. Kuti vanhu vanenge vachingokanda maemoji wangu unofamba usina kupfeka muna fest. Uchingosekerera.